Wagwan people, welcome to Sim Reality ITV. My name is DJ Sparks Mabwe. Ndilipo pana hapa pandito mdiginyira we kungwafa zvinenge zvichiitika pandito ngwafa ma latest muzvara nasta ngwafa enyaya DJ Fanda tikuzvati DJ Fanda muswe Sunday paitwa clash DJ Fanda nanga wabirwa mota then mota vyarowereswa aiwa boss ndini anova iye endi boss we 1202 yebo solution akati aya mfana wangu aisi problem sada kukati mota nyowani yakatengerwa DJ Fanda na 1202 boss vanova iye endi vakati mfana wangu aisi problem una kutengera imwe mota nyowani asi sada kuratidza video remota nyowani ya DJ Fanda ndangogana ngosimbisa naona ndakuzoroerwa uchi art yekudroya nepenzo yaya aiwa ndayane solution ndemufeso wangu anonzi Tyson ama one cheo sazvadaita madakuratidza zvinhu zvakamboita kudhara zvakufana uyu anova Japres ari pakona apo ndifika mukona imwe picture iri pasaidi andaisa futi nditwabam nadadza D na Japres then iro ndi Anita Jackson samona maweksa anorova saka uchingochida zvese kuzoroerwa ati yakadai unombata panamba dziri pascreen idzo kana kuti zvadati uite manje zvekuti ndati muzoende pachannel yake inova ine screenshot irapo mobva manofollowa mavideos yake muchazomuona achiita se achitorova ati idzi asika ndichaisa link futi padescription zvikuitise easy kuti umulinge right genere zvangu panyaya yangu yanhasi ndemota yakatengerwa DJ Fanda na boss ndini inova iyo mota iyi Confidea. right ndafunga mangozviona kuti hachibhosi chacho chakatoipuwa kuti zvemunyata iwa chiri kudhonza tamba vapinga mabosi ndini nekuva mamuchisimudzira mageto youths aiwa ndizvozvo mundara makapenga makadziya rambai makaita se rambai makadaro. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Tiripo panapa paZemu Reality ITV pandinoita mudiginyira wekungwafa malatest pandinongwafa nyaya dzinenge dzichipisa. Thank you.